Macheya emacell achapiwa mabhasikoro. Saka takadzoka tikagara. Shuwa mabhasikoro akazouya kwaMapako. Ini ndikutarisira kuti macheya emacell ndoaripiwa mabhasikoro. Saka sewanhu watindori mumaraini ndakazonzwa kuti ah zvachinjwa hazvisisiri izvoba masabhuku ndoaripiwa chii mabhasikoro. Saka inini handina kuzoendaba. Ndakabva ndati ah zvinhu zviya zvazvinonzi zvachinjwa regai ndidii ndigare handina kuzoenda. Saka ndagara ndakachizonzwa kuti ah zita rako rari kudaidzirwa napaticheya. Paticheya ndiye akarushedzera mazita ewanhu wanga uri kupihwa mabhasikoro. Ndikati ah inini handina kuzoenda bangu nekuti ndandanzwa kuti masabhuku ndiwo ari kupiwa chii mabhasikoro. Saka ndakabva ndambogara zvikanzi asi bhasikoro rako rakatambirwa. Bva ndambogara ndikati ah, sezvo iri nguva yemabasa pamwe munhu akanditambirira bhasikoro uchadii uchazouya aitaura kuti ah bhasikoro rako ndini ndakakutambirira. Ndagara kudaro ndakazoona kuti ah kuramba kwakangonyarara. Ndakabva ndaenda kwaparty chair kuti regai ndinatse kunzwisisa nyaya yangu iyi iri kungotaurika iyi kuti zvakamira sei. Shuwa ndichingosvika party chair akabva ati ah mbuya mamuripi ndikati kumba zvikanzi hamunoziva here kuti kune mabhasikoro ndikati haa ndakazvinzwa asi ndakazonzwa kuti mabhasikoro ari kupiwa masabhuku saka ini ndisina kuzoendaba ndikati saka zita rangu rakabuda zvikanzi zita renyu ndakadaidza naparty chair uyu Saka bhasikoro rangu richibva raitorwa nani zvikai rakatorwa naLydia Mapara nemurume wacho wanga waripo wese wari two. Ndikati saka hoo saka toti hedu zvapfuura here zvakamira sei kana pazouyawo zvimwe ndozopihwawo here zvikanzi aiwa mbuya imimi ndakukupai seo pedu maseo aya ndakukupai imimi moenda kwahead sabhuku kwaDironime mukabva ikoko mubva maenda kwavice wangu maigarafa nechipepa ichi muri kutsanangura nyaya yenyu kuti mundotsanangure nemuromo muvanhu hazviitiba asi muchibva panapa muri kudzika muvillage menyu wamwe wenyu wamunoenda nawo kumeeting munowaziwa munowataurira kuti inini ndiri kubva kwaparty chair ndandafambira nyaya yangu yakadai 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 asi munozofanirwa kuti muzosvike kwamutimutema mobva wasvika paumba kwadodzo mobva wazosvika paumba ngekuti ndiwo wamwe wedu ndati ahoraiti shuwa ndakadzika nemaraini nechifomu changu chandandapihwa chine zita rangu pamusoro kwamutimutema ndichibva ndasvika kwadodzo ndichibva ndasvika vandangotaura mafambire ndandiri kuita zvikanzi horaiti ndichibva ndaenda kwadiro rimwe Ndasvikawo shuwa sabhuku diro rimwe aripo ndichibva ndataura nyaya yangu kuti ndiyo yandafambira mandabudisa chipepa changu zvikanzi ah nyaya iyi takainzwa asi zita renyu pasvitupa rinenge rikushanda uku tinenge tisiri kuziwaba ndangisa ndimi aireni mukwekwerere ndikati e eh, asi watondozwa zvonoti mbuya mbuya tasangana zvikanzi ha shuwa nyaya yenyu iyi takainzwa asi tatisunatsa kuziwa munhu wachoba Ndakabva paya ndibva ndangoenda kwavice waparty chair nechifomu changu ngekuti ndandanzi mukapa vice wangu ndiye anobva aenda kwanyamaropa omubvunza kuti ari kufungei nezvebhasikoro raainaro shuwa ndakasvika ndobva ndaona aripo vice wacho naigarafa ndobva ndamutsanangurira nyaya aibva angoti a ah, inini handicharariba nenyaya iyi handei Ndibva ndandosimuka ndibva ndangoenda kumba kwangu. Ndaenda kumba kwangu uyu akabva aenda kwaNyamaropa. Mangwana ndakafuma uzofona. Ko mai Garafa makafamba mushe here? Zvikanzi haa ndakafamba mushe. Ndikati ngekuti sadzoko toda kuziva kuti masoko ari kuti kudini. Zvikanzi ah wakataura kuti endai kunyanga. KwaDA mosangane nababa kunyanga. Ndikati mm, ini kwaDA ndikuenda kodidini ndikosvika nditi ndiri ani ndabvepi ndikufambirei. Ah inini kwandakuendeswa kuinini handichakugoniba. Tanga tagara ndakazoenda kwamapako ndikutofambawo hangu. Ndasvika kwamapako ndakaonana namai Garafa waya. Iwawa wanga wandoriko tundopesana pamashopuka. Ndakazoona ndakudaidzwa namai Garafa ah Mainini uyai pano ndakaenda zvikanzi kwanzi taurai zuwa rekuti tiende kosangana kwamushonga nani zvikanzi mai nyamaropa ndozvavari kutaura ndikati mm -mm. Inini haa inini madhiri ayo ini handiakwanisiba. Inini zvandakaenda kobvunza nyaya dzangu kwaDzokoto inini handina kunga ndikutaura kwese kwandinonzi enda enda ukoba. Ini ndikudzoka kumba kwangu ndichibva ndangodini ndibva ndangogara. Ndozondonzwawo kuti nyaya iyi yaguma here kana kuti pane kwayaari here. Ini ndikudzoka kumba kwangu kogara ndozondonzwawo kuti nyaya iya yaakupi. Ndibva ndangodzoka ndichibva ndangogara. Saka ndakazochitaurwa ndiri kuvillage uko nevakomana vekuvillage kuti ah mai Masapa nyaya yenyu iyeyi yaakwachief. Ndakangoti haa zvese zvakangodini zvakangonaka hapana chakashataba. Saka ndipo ndakazoona mupurisa ari kuuya aitaura kuti nyaya yenyu iyi yaakwachief ndimi here Irene Mukwekwerere ndikaburitsa ndakapiwa humbowo hwangu hwekuti ndina Irene Mukwekwerere nditori nazvo zviri mubhegi umu ndikaburitsa ndikaratidza mupurisa kuti ehude ndina Irene Mukwekwerere zvese ndikaratidza zvikaisa kamurudiwa kumambo kwamambo kutaura nhasi saka ndauya nhasi umbowo hwangu ndinahwo. Inini ndakaenda kotaurira wakomana wekuvillage ngokuti ndingandisuziwa kokuti ndinoenda nepi ndingofamba sei ndandisuziwa saka ndakaendawo kuno wangondibatsirawo kuti wandibatsirawo kuti nyaya iyi ndifambewo sei saka ndiwo wakazonga wakuchinditsanangurira kuti nyaya iyi yenyu iyi ifamba iso so ini ndo mamirire zvakaita. Pamusoro changamire, pamusoro maorosesi. Eh, nyaya iyi takaenda pamapako. Super ndiye akanga ogova mabhasikoro. Pakaine mabhasikoro nemafetiraiza. Takugova mabhasikoro aya akapiwa 17 kwabviswa pabasa remusangano. Dzasiri 7. Super anga wana party chairman aisodaidzira zita. Super aitambidza. Aidaidza zita maitambira. Wapedza mabhasikoro kwanzi rai. Watapedza. Wasiri kutambira wasina mafetiraiza mashoma super. Saka tiite sei? Ndini ndakasimudza ruoko. Kwanzi eh wewe titaure tiri tiite sei nemafetiraiza ndikati sitisina kuona mabhasikoro ba tipewo tishare fertilizer. Kwanzi ah alright. Takashare sure ndikatakura fertilizer ndikada. Ndakazoshamisika ah ah. Pachena nanga daidza zita munhu aipiwa bhasikoro. Aidaidzwa zita aipiwa bhasikoro. Saka ini anodaidzwa zita aini anga asipo. Ini anadaidzwa zita wadini kuzviziva so kwacho uriyo anodaidzwa zita bhasikoro ndapiwa zita. Nhasi ndapiwa bhasikoro sina zita. Unodaidzwa zita uvapiwa bhasikoro. Unodaidzwa zita uvapiwa bhasikoro. Suka ndiyani wakugashidza wa? Ningi wakugashidza. Ina anodaidzwa pa bhasikoro. Saka ndazopiwa bhasikoro sei ndisina kudaidzwa zita. Suka ndiyani akagona. Ndabva ndashaisika. Ndinonoigara fasvika nepepa. Manyama pakwanzi wakata bhasikoro raini. Ndikati ei. Hawadi ndiye udaidzira pabhasikoro. Hawadi pane bhasikoro akachengeta. Kana ndakapa mumwe munhu aisiya here? Kwete ini. Andapiwa bhasikoro kwanzi. Ho, ndikati eh. Kwanzi ah. Saka hawadi kwanzi wanga wati Irene ndikati Irene anga asipo. Iye wanga wati maigarafa. Sera ngwa ndakaidzwa. Saka bhasikoro ndakapiwa sei? Handakamuti shekete paya payunde ipo. Kwanzi ah saka hawadi ndiyo nyaya. Ine bhasikoro kwaakaisa ndikati taurai nazvo kwete ini. Supa uripo anga wapa mabhasikoro. Katika vadaidza supa kati aite mutete. Nana vadaidza zita. Irene futi ipapa Irene hazina mutsa daidza asi dzokoda zotora mapepa aizofamba nawo hora yaini hora yaini akasina daidzwa papa pana ada hana daidzwa azosamba kuti hora yaini yone pasiko hora yaini ina ndatofunga kuti nyaya yakatopera pambo zora ndikati aiwa maigarafa nyaya ine tsiba mombe dzikaya pamunda munoenda pamunda mai anga asingafani kuzouya kwamuri aifanira kuya kwendiri kuti manje baba ndazoti kwandakatobasora Tobva taonesana zvakamira sei tatadzana toenda kuna sabhuku tabva kuna sabhuku tatadzana futi kwasabhuku atanzwisana yoenda makati kushandisa simba kuti kwanzi nemapepa ndiwo akatobva siku enda inoigara nhasi enda watora yake wina mpana iwe uripo wetirisi umuti tibvunza tikatadzana yoenda kwasabhuku kwanzi ho ega pasamudza nemapepa hana kuzokudzoka vandagara pesabhu ndikati ah wanhu hameno maidafazanyo kwanzi aenda vakati kwanzi ndachine inazvo Ndogara so. Ini ndione rukwe. Nandine kuya bhasikoro. Takatagara. Ndisati ndakashamisika unobudisa kuti kuuma ina inopa. Vanzati wa bhasikoro raini. Oh, someone. Ha. Amune bhasikoro here? Andina bhasikoro kai. Ko mai vane bhasikoro here? Inini Sadzokoto akataura kuti pandakadaidzira kuti Irene Mukwekwerere ndini ndiye ungonga ine zvemasero macheya emasero saka hazi murume wacho ndiye akasimuka. Ndakataurwa naSadzokoto kuti ndowakatambira saka nyaya yenyu imimi maziunza kwamambo yaifanira kuuya kwamambo yaifanira kuti vanhu vakapa mabhasikoro ivo maifanira kuti muende ikoko mondotaura ana kuti takapiwa chii. Bhasikoro rangu rakaenda kwakati. Kwapati chair iyi akakutaura kuti bhasikoro rakatorwa neavo. Ndivo vanhu venyu maifanira kupedzana navo nyaya isingauyi kuno kuna changamire. Dai imimi maifanira kupedzerana ikoko. Changamire hatongi mapati. Anotonga munhu wese. Saka imimi maitofanira kuenda kupi? Maifanira kuenda kunani? Kuna Dzokoto. Dzokoto Dzokoto ndakati ndakati ah wakatora bhasikoro renyu. Ndiwo wakatora bhasikoro renyu rakatambirwa na ari chair part. Ataura kuti ndakatambira bhasikoro renyu. Saka nyaya inofanira kuperera uko isingauyi kuna mambo. Kuna vanhu vakatambira mabhasikoro kana ari super moenda kuna super. Super anogara achiuya uko. Munomubvunza bhasikoro rapo ari. Havanenge varipo. Ende ava vari kuti havana kupiwa. Ende vari kuti handina bhasikoro. Handingoni. Saka iwo sadzokoto wakati kana maenda ikoko kana paine zviri kunetsa mungondifonera. Wakati Vanoda kuti chief afonere Dzokoto. Ndizvo mutaura here kuti chief Aiwa, amene handina ipapa handauzozivawo kuti inini here ndini kwanda kushandisa foni here handauzoziva. Handina kuzozviziva. Ndinodaira kuti nyaya iyi haina kushata. Mene maropa handiti ndevava. Mugarisane muarea mumwe chete. Ndizvo. Pamwe vacho ndingangokanganisa kutaura sabhuku wenyu pamwe ihwani muri mumwe chete. Saka zvamunoita inini mauya kuno inini handigoni kubatanidza nyaya yenyu yemabhasikoro yabva kuna Honorable Super Mandiwanzira. Ndiye aipa mabhasikoro zvamunoziva. Saka munodzoka futi ikoko kuna Super Mandiwanzira muchitsanangura imimi semagariro makaita mai Nyamaropa apa imimi apa moenda kuti inini ndakandiwe pati saka bhasikoro rangu rakatorwa namai avo. Mai Nyamaropa uchitsanangurawo kuti bhasikoro ndakapa murume here kana kuti takatiisa kupi. Hamuna nyaya yatingagoni kutonga baba. Hapana. Chamunoita imi ndechekudzoka back kuna Super. Super ndiye aitambirisa mabhasikoro. Ende ndichida kuona nyaya yenyu haisi yekutanga kuti ndimi matanga kuzvitaura. Kune vamwe vakatorerwa futi mabhasikoro vakazotosvika ini ndiripo ndiina Super vachitsanangura tika no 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 nyaya yenyu ndichagadzirisa. Iwe rakatorwa naani tika nanhingi tika ndapere munhu. Kana uri kuziva munhu akatora bhasikoro iwe uchiuya musi wandinoti ndiri kuuya mochigadziriswa nyaya dzenyu kuna Super. Haa ndapota hangu. Inini ndinoda kutonga nyaya dzenharaunda kwete dzemabhasikoro anobva mumaoko ana Honorable ndiye atambira inini. Ndakuita kunge ndiri kubata zvinhu zvemusangano. Ini ndisingapindi kupati handii handipindi kupati ndinopinda ini ndiri wepato futi. Munhu weZanu PF munhu weMDC wese ndewangu. Ndinovabata wese hwana wangu. Handimanga. Asi handigoni kuzotsanangura nekuti iwe wakanganisa ita soita. Ndinoda mutungamiriri mukuru akakupai. Dai ndakanga ndiripo inini ndaigona kumirira. Zvino sezvo ndandisipo dzokai back motangise pazvakabva muende naye kuti party chair ndadzoka nyaya yangu yakamira yakadai yakadai. Saka iwe chindisimudza tiendese kwaSupa. Ndokuti Supa ndiye aipa mabhasikoro yese kuzvika kuenda kwese uku ndiye aipa kupota kwese Nyamaropa. Hakuna kumunzwa kuti pana mambo akamirira kana kuti pana headman akamirira. Pasina. Saka ndatenda nezvamaita. Ehe.